Ndonzi Munyaradzi Temenuzani ndorepresenta organization inonzi Village 24 inooperator iri muno muBani. Zvekare ndiri peer educator. So nhasi taita session yemental health. So mental health yakakoshera kuti mubatasa illustration yandaita yechiBaruma kuti yangofanana nechiBaruma tofanira kuichengetedza. The more yaonesa pressure muchiBaruma, the more patinosangana nemastresses nechichi mulife. So you have to maintain kana chazara kuziva kuti chaguma kana tichii. So that's just how you have to do it. And then zvekare chakakoshera kuziva kuti hakuna chirwere chinonzi ndechevarungu kana ndechevatema. So zvakakosha kuraise awareness tichidzidzisana kuti chinombozi mental health yacho chii. Ndinoitwa Madam Charity Munentsva. Ndakamirira vagari vomuBari. Ndoda kutsanangurawo nhau inoitika pavanhu vakaremara. Maonero andinoita ndekuti vane machallenges akasimba chaizvo vanhu. Society yedu hainyatsovagamuchiri namazvo. Vanovaona sevamwe vanhu vasingafaniri kunge vachiitirwa mune zvinhu zvinoitika munyika, like mabasa, majob opportunities, vanhu vanotarisirwa pasi, mikana yese yezvikoro, maopportunities kana ekuita chaivo kana ekuparticipate mune zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu vecommunity, vanhu vanosarudzika. Then ndandoda kukurudzirawo vanhu vazhinji kuti kune vanhu vanotarisira kuti vane zvirwere vaya kunyanya vechirume vanoti tikaenda kune munhu akaremara chirwere chedu chiri kunoperera ipapo. Kangori kamiti kanongotenderera mucommunity medu but kano vanhu vanotikabhiriva kana kuti vana vadiki kana kuti vane usope vanofanira kushandiswa pamarituals kana kuti vakaremara vanofanira kushandiswa kuti vanhu vaexperiment HIV. Then tatichidawo kuti kana pane vanotibatsira vatibatsirawo vana vedu ivava vasaite exposed kuma-STIs, vasaite exposed ku-HIV, uye kana vaya exposed vobatsirika sei kuti vararame mucommunity zvakanaka. Sei muri yeZimbabwe. Ini ndoitwa Takudzwa Kesti Shamyarira. Ndiri mwanasikana anorarama necerebral palsy, inova iyo inokuaffecta in like holding things, kutobata peni kunonetsa. So zuva ranhasi ndauya kwamuri muri yeZimbabwe kuti ndikuudzei kuti disability doesn't mean inability. Kuremara hazvireve kuti handisisina basa. Wakaremara kudaro une zvaunokwanisa kuita. Makanditarisa panapa hongu ndakafoira form 4 yangu, but ndakakuudzai kuti izvezvi mukati muda MC, I'm one of the good people vanokwanisa kuita MC. Vana vane urema mudzimba, ngatisavavharire mudzimba, ngativabudisei mucommunity kuti vaonewo vamwe kuti handivo vega, vazive kuti no, kuremara hazvirevo kuti hapana zvinokwanisa kuita. Zita rangu nonzi Privilege Muzondi. Ndiri mugari wemuno muBari, ndine 31 years. Ndinoshanda neDeaf Women Included, tiri under community working group yemuno muBari, tichiona matambudziko nezvinosanganikwa nevanhu vakaremara, tichichitsawo zvichemo kune vakafanira matambudziko atinosangana nawo isu vanhu vakaremara. Gumbo rangu rimwe riri pfupi, saka ndinoshandisa orthoprosthesis kuitira kuti ndikwanise kufamba zvindiitirewo nyore. Inonzi congenital dysgenesis, kureva kuti inonzi haina gumbo harina kukwanisa kusvikira kune rimwe racho. Tinoona kuti tinosangana nematambudziko akasiyana zvichienderana nedisability yauinayo, asi ese ari matambudziko anongobata isu vanhu vakaremara. Kunyanya muzuva ranhasi tiri kutarisana nenhau yecommunity yatiri kushanda nevanhu vemaservice health providers akasiyana-siyana atinawo, tichivapa matambudziko atinosangana nawo isu, zvikuru sei kuaccessa maservices avo. Tinoona kuti tikaenda muzvipatara isusu vanhu vakaremara hatibatwi mubatirwo unoitwa vanhu vasina kuremara. Tese vadzimai vakadzi vane urema tichionesana kodzero dzedu pautano ende zvekare tichitsanangurirwa nevanoshanda muno muBari, vanobetsera makanzelingi, vanopa mapirisi ekuronga mhuri, vanotesta HIV, mapurisa nevamwe vakasiyana-siyana vari kusanasi. Zvinotibetsera nekuti kazhinji tinoona kuti muchipatara matunda unorapwa vakawanda vanenge vasingagoni kutaura ndizvo zvakanaka, vamwe vacho havasi kuti votibetsera sei, vamwe vanotya ende nevamwewo vashoma
vasina ruzivo pamusoro pevanhu vakaremara kuti vanobatsirwa sei, vanogara sei. Saka nazotisanga tichidzidzisana kuti zvachese zvakakosha kuti vanhu vakadzi vanorema vanoongororwa nezveutano hwavo.